Kamusha, Jimmy. Oh yes, yes, yes. Well, it's a such man for the people. Me have to say, Zima mukati wona tichi umburuza na popote tana ndiko kwedu kutodanana. Pati no rara tombo danana zvese zvakaitirana mfunge toshikanganwa vakawanda patinokanganisa mufunge nini naye zvakawanda zvatinokanganisa mufunge nini naye asi ndiye wandakasarudza asi ndiye nini naye asi ndiye anondiitira asi ndiye nini naye anondinakidza anobata zvandofarira ane rudo runotapira andimusieni ngasasa yamnoplaika kwandiri ndimalaika anondibata zviripo kwandofira aripo the family never let you go will you baby ndikamushaya ndosuwani ndamushaya ndochemani ndamushaya ndokwenga migalete vakawanda patinokanganisa mufunge nini naye vakawanda patinokanganisa mufunge nini naye asindiye wandakasarudza nini naye asindiye anondiitira nini naye uzandifonera zvakapera kare rudova kumanikizira inandikwanise nonga zvigare handifungi uchawana munhu wane moyo munyoro wakaita seni moyo wangu wakatambisa andaikuda ndakasowana ari nane moyo wangu wakatora ukabva waurasa mugomba remarara uchizviti wakangwara waisiwe ikuzicheka nerakagomara handichada zvekumanikizira rudo ndinogumaini ndazvisungirira ii moyo une problemu pamwe pacho unoparira masaskamu wangu usandifonera zvakapera kare rudo rwekumanikizira ine handikwanise nonga zvigare handifungi uchawana munhu ane moyo munyoro wakaita seni moyo wangu wakatambisa andaikuda ndakasowana ari nane takaziya zverudo zvamanje manje tave kujola takaziya zverudo zvamanje manje wave mujolo waunoti ndewako zvamanje manje ari kujola waunoti ndewako zvamanje manje ari kujola ungava kusimuka nakujosi watonetsa mujolo ungava kuchechi kumadzibaba watonetsa mujolo takaziya ndombolo tave kumhanya nepiano waunoti ndewako atoriwo newake takaziya zverudo zvamanje manje takaziya zverudo zvamanje manje wave mujolo waunoti ndewako zvamanje manje ari kujola waunoti ndewako zvamanje manje ari kujola ukaona phone number semukadzi wako mbone mangu usatilite chejera kundichayira matiri unoda ndikorongera matiri ukaona phone number sepepi rako mbone usatilite kapota wandichayira matiri kosi ndinoda kumumitisa baba munini muri kuwanza hopewa chamuyama onganana negegayuti ati wachkiwa eye wanochiwa chibomira ikupapa eye waisiya kimi muri kukonzeresa mukaenda kupawa hati ya mutsoke kana matsoka mobva marara manipana patendezara yoyo ukaona phone number semukadzi wako mbone mangu usatilite chejera kundichayira matiri unoda ndikorongera matiri ukaona phone number sepepi rako mbone usatilite kapota wandichayira matiri kosi ndinoda kumumitisa handidada rudo repafoni ndaneta nerudo repawhatsapp uya kuno bebi kundione tichifara tiri murudo handichada rudo repafoni ndaneta nerudo repawhatsapp uya kuno bebi kundione tichifara tiri murudo iko kugara tichingofonerana mudiwa zvinopedza kaairtime saka cheuya kuno mudiwo timbofara kaumbondipa futi kashaini rudo rwacho runondirwadza paunofona ndinodaira uri kure ndakusuwa uya kuno ndimbokuzoda handidada rudo repafoni ndaneta nerudo repawhatsapp uya kuno bebi kundione tichifara tiri murudo handidada rudo repafoni ndaneta nerudo repawhatsapp uya kuno bebi kundione tichifara tiri murudo Wadindaina
chipindikiti chipikiliki chipikili I feel like I'm a for you. Yakandida nenda nayo kushandu far away. Wasindu chaiwa neshe. Happy story, look shadow, she's a meru kumbai. Izo zazigone kuti mwana wandazara ndimurambe ndazvite kuti mwana wandaita ndimurambe ndototendaishe timima nditungamira pazvese ndazvite kuti mwana wandaita ndimurambe mwana wangu wekutanga anonzi Rena level rechijaya ndenge ndatosaina Mwari komborera iwo mukumuona mwana wangu panokura musamusiya ayo mashoko kuna tezvara andirambe mwana wandakazvara mwana watoitwa zvineka nezera ndakutsvaga matola ndikomutora izvo zvazvigonde kuti mwana wandazvara ndimurambe ndazvite kuti mwana wandaita ndimurambe ndototendaishe timima nditungamira pazvese ndazvite kuti mwana wandaita ndimurambe Conca, I'm conquerable. But by type I do miracle. Crazy panda chica, I do the panic and the man go put on the Conca, I'm conquerable. But by type I do miracle. Fishing is around and you go up, and the plastic and the fever is a fine. If you love all of us, you can't give her and get you full of. Shawari, I wouldn't be in the 2000 Kairi or and did it. You would have a job and that thing. Still a master. Augusto. But she wants some of that in a scat in disaster. You see your lover man chanting the one to quarter. Put the one to see. Conca, I'm conquerable. But by type I do miracle. Crazy panda chica. I do the panic and the man go put on the Conca, I'm conquerable. But by type I do miracle. Fishing is aramba and you go up and the plastic and the fever is a fine. Ikuamiramba ngwena ikwenu ngwena beleshe ngwene. Ikuamiramba ngwena ikwenu ngwena beleshe ngwene. Ikuamiramba, amiramba. Ikuamiramba, amiramba. Ikumalisanga wosi ati ngoma. Menitabela ni chini sati koma. Ikujela jena king malisanga. Cha, chela lomonya. Makaisan, Manu, Kwe Chicken Komeni Ilet Komeni Lembelele Shumesi wanimina Eko amiramba Mana ikwenu Mwena beleshe ngwene Eko amiramba Eko amiramba Amena vaya vanorwadziwa GNF irikupedzera chero mukamaka muchadaira usandapika ndisikudzidzira ameno vaya vanorwadziwa GNF irikupedzera chero mukamaka muchadaira usandapika ndisikudzidzira vamapuya vazviita vazadza mabhasi inge varemera fura namuzanzi vari kutodiwa seshuga pachirezi uya uzvionero sazoti hanzi izvi zvasiyana nesebhokilasi ndivo vari kumhanya fura kana hachi vari kupisa uchatopabvisa bhachi saka uchaita sei ameno vaya vanorwadziwa GNF iri kupedzera chero mukamaka muchadaira usandapika ndisikudzidzira ameno vaya vanorwadziwa GNF iri kupedzera chero mukamaka muchadaira usandapika ndisikudzidzira kana laifi yarema udza Mwari zvanetsa kana upenyu hwanetsa udza Mwari zvarema kana laifi yarema udza Mwari zvanetsa kana upenyu hwanetsa udza Mwari zvarema upenyu mutoro asina basa kuti nechikoro lepino kubagisa kunesa kusiori pakona paunoona kuti apana chawakona vanero vese vachida kukuvana pasi paye wadona sechibaba anditone kuteremuka takajamuka kana laifi yarema udza Mwari zvanetsa kana upenyu hwanetsa udza Mwari zvarema kana laifi yarema udza Mwari zvanetsa kana upenyu hwanetsa
nyama ndisevene muto seiko wenyama kuda kunima nyama. Munhu mutema chakanaka uchimubatsira anouya zvakanaka akudzoka okunzwira chakanaka akutanga siya zvekubaka-baka. Munhu mutema chakanaka uchimubatsira anouya zvakanaka akudzoka okunzwira chakanaka akutanga iya zvekuumbodaka. Zvinondirwadza rapatopa ndikazvirangarira wakabatsira nezuro nasukata una nokutsamwira uya wakanyima nhasi anokufarira. Tinonyepera kuwirirana kudanana titakatomakana. Munhu mutema chakanaka uchimubatsira anouya zvakanaka akudzoka okunzwira chakanaka akutanga siya zvekubaka-baka. Munhu mutema chakanaka uchimubatsira anouya zvakanaka akudzoka okunzwira chakanaka akutanga iya zvekuumbodaka. Waimuchindidaro so chandakatadza chiko zvamusingandiudzi pandinenge ndapota. Waimuchindidaro so chandakatadza chiko zvamusingandiudzi pandinenge ndapota. Waimuchindidaro so vanoda ndinyarare manje handinyarare. Muromo hauchadzwe sepazvipa upere kana mabhuka hondo zvibhakira zvipere. Ndirimamonya matekesi usandichira vamwe zvedu tozvimirira hatitembe nemunhu tozvimirira ende zvamanje manje tozvimirira hatina daka hatimake vanhu. Waimuchindidaro so chandakatadza chiko zvamusingandiudzi pandinenge ndapota. Waimuchindidaro so chandakatadza chiko zvamusingandiudzi pandinenge ndapota. Waimuchindidaro so nasi kune pati nenge takafarisawo. Nasi kune pati nyama techiko chawo. Nasi kune pati nenge takafarisawo. Ehe kune pati nyama techiko chawo. Semzimanya pako chikochi Danger smart patoputopu Ritbo uya nedoro Simjemanya ne mabiti Mangoma tiri kupisa hakuna anotimisa. Mabebe tiri kukisa tisu tiri kukisa. Ehendo tiziva kune vanotikisa asi pamangoma isu tinomamisa. Nasi kune pati